Vakomana ve2030 havasi kumira. Each and every day they are mobilizing. Toda kuti aiwa tichisiya hedu nhau yekufaiwa kuri kuitawo aiwa ma2030 sabotages. Vakomana vari kuuya kuna general. Vatukuna panguva ino they are being suspended and some are being expelled. Panguva ino tinoona kuti vakomana they are now designing manew regalias. Panguva ino akunyatso kuonekwa kunzi aiwa ari ngori nemotive yekupusha for the extension of power to 2030. Saka mina mashuka mudanyiro panapa subscribe or like on the page. Kuti benda macherecheros anoposta this picture muri kuona or this sun pf aiwa leader muri kuona akapfeka that regalia aiwa achitungamira in front of the people kudanyira chiti. Mnangagwa has even invented a new 2030 parallel ZANU-PF regalia. Zimbabweans wake up. Genuine war veterans have given you a signal, just like the SADC head of observers of 2023 elections. Dr. Nevas Mumba did. Please, Mukai, wake up. You remember this warning. Tumbushwa mudanyiro kana zvinzi aiwa muchiona vakomana ava vachochitiza manew regalias panapa mawo veterans akatokupa isignal kuti aiwa vakomana zvamamusingazivi izvoonai about the regime zvakamboita kuna 2023 naNevas Mumba vauya vakati aiwa vakomana onai these elections they were really flawed imi chitorai penyu chitekai part. Mashoko atiri kuona panguva ino people vachiramba aiwa vakanyarara vakasilensiwa just because they fear aiwa kuti kana vachinge vangopinda streets they will be thwarted. Panguva ino people they are being asked to rise up against this. Noda kuti aiwa people they are just aiwa telling them that we are constitutionalist but background vanozoonekwa vakuita otherwise. Budze mafunguro enyu muri kudi pamusoro pechiitiko ichi. Mabvina comment section yedu dzimafunguro enyu. Subscribe or like. Don't on the bell icon.